Zipuru Captain Sulu Rine Huturu Ayo Pro Airi Aidi The realest the baddest Anorowa nemukadzi mufesi anotongwa nemukadzi anobika anowacha anosuka kana akadziswa midzi yakakora handivanzi uyu anorowa nemukadzi mufesi anotongwa nemukadzi anobika anowacha anosuka kana akadziswa midzi yakakora handivanzi apa anorara kuma4 mukadzi ndiye anoenda kushow akataura anopiwa blow ende nemukadzi chai haana dho anogara akabereka kacheche arasiso nomuona nemavende chijaindi bhezi hasi mutete ngaaende kwamadzibaba ambodirwa magate anorohwa nemukadzi mufesi anotongwa nemukadzi anobika anowacha anosuka kana akadziswa midzi yakakora handivanzi uyu anorohwa nemukadzi mufesi anotongwa nemukadzi anobika anowacha anosuka kana akadziswa midzi yakakora handivanzi 3 am akutsvaira kuma4 mumba akushaina panodiwa mukadzi ndiye anosaina akaona rimwe bhebhi hachalaina apa anowachiswa manepi anonyara ukamuti ndeipi zvekusvika pakushaya stepi ndosaka achigara futi akapfeka kepi yo anorohwa nemukadzi mufesi anotongwa nemukadzi anobika anowacha anosuka kana akadziswa midzi yakakora handivanzi uyu anorohwa nemukadzi mufesi anotongwa nemukadzi anobika anowacha anosuka kana akadziswa midzi yakakora handivanzi apa anorara kuma4 mukadzi ndiye anoenda kushow akataura anopiwa blow ende nemukadzi chai haana dho anogara akabereka kacheche harasiso nomuona nemavende chijaindi bhezi hasi mutete ngaaende kwamadzibaba ambodirwa magate anorohwa nemukadzi mufesi anotongwa nemukadzi anobika anowacha anosuka kana akadziswa midzi yakakora handivanzi uyu anorohwa nemukadzi mufesi anotongwa nemukadzi anobika anowacha anosuka kana akadziswa midzi yakakora handivanzi akutsvaira